akanzino uyu arudana mukadzi womuridzi ichokwadi chekuti inini ndinotodzi zvototara muraini mese hapana singazvizive kuti ndinonzi ndinodanana naaposto kuti chikwambo chizopinda apa wakachiona kupi ndivona varumashe vari kuona bundiri pamusana pangu ripi okay bundiro rakatanga sei okay taura chinhu pabundiro kubatsirwawo kunga ndakaenda kwaaposto ndakakubatsirwa zvakona vakubatsira vachita sei chikunamatirwa nekuiswa nechimwe nokuita sei nekukonzora chichichi mukapfuma zvandikudai mubundu ndinokurapisai kana ndanokurapisai imi munozvidzoka muno muchechi mutaura kuti ndarapo pamberi pechechi asi techiziva tivangani tiri 2 asi chekuti akambira kuti chanataura tese ndoenda nemi kwandikanotaura inizvi zvatoshandisa chikwambo chandinacho pachikwambo zvikanzi zvikandienda ndendinokurapisai imi mikoko ende zvese zvabhadharaidze ngavabhaskara chizvise ndichaita sei ndichasoroka. Hashak TV, Nyaya Sezhadziri. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Second year yatupinda. Ndikuda kuti usumudze zvakare kupike nhasi zvakare popesa Bruce. Kuti ni Bruce Madomwe. Bruce Madomwe. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi pasina nhema. Kana wako kupedzisa mudari. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Yuda Kaseke. Ini Yuda Kaseke. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi pasina nhema. Kana wako kupedzisa mudari. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. okay Nhau yakanga iripo national. Yakanga iri kuti Bruce uyu akakwirira Yuda Kaseke achimupomera mhosva mbiri yokuti inati right yokuti iyo akanzino uyu ane chikwambo yokuti iyo uyu akaenda kunotora dhaga pambapo uyu ndozo saka ndoda kuti nhasi uchapupu watakakumbira kuti hunge huripo wamatsanangura kuti muchataura chokwadi pasina nhema kare yako kupedzisa mukati medare nemi munyatsozviburitsa njenderero yese ichita sei ichinzwa. Last year yedu uchapupu hwakaburitswa panapa hwomukomana akasumuka akati iye makamumanikidza imi vamadombo kumuti taura zvindoti ukasadaro ndinokuuraya. Akamira apa mukomana uyu muchiti mukomana uyu ndiye ari kupupura kuti akatumwa naYuda Kaseke uyu kuti azotora dhaga pamba peimi. Mukomana akataura kuti imi ndimi vakatondipachika mazwi andakazotambira mushure mokunge vandichichidzira norufu. Ndozvakataura mukomana akareva. Uyu Yuda Kaseke uyu akatipa mhosva 3 dzamataura. Mbiri dzachena handidzizive asi imwe chete ndeyandinoziva. Yaakataura yaakati anoziva ndeyekuti imi vamadombo mune chikwambo. Ndoti akataura akati imi mune chikwambo. Chikwambo chavakamuratidza imi muine condition kana kuti muine chinangwa chokuti kana achinge agona kurara nemi uyu muchakwanisa kuzotsvaga mubatsiri anobvisa bundi riri kumusana kwake. Uyu ndokubva hati ndida kutanga ndaona sekuru wacho vamuinavo vamunoshandisa ndobva makapindani mukanouya nechigutu chenyu chakachiwa kutarisana uyu ndokubva hatisi.
saka izvozvo zvikakonzera kuti bundu musana paYuda Kaseko rirambe riripo nechikonzero chokuti hamuna kuzorara naye kuti pawanike nyiyo kana kuti honzero ichashandiswa pakupera kwebundu iri. Uyu akagotaura achiti imimi zvechokwadi makanga muri pedyo neni nezvikonzero zviviri. Chokutanga muri pastor wangu kuchechi yenu, chechipiri muri muramu. Ndanyeka nani? Ichokwadi. Kana ndataura chokwadi ndatenda andini kujaidza muromo wangu kunisa. Chitaura chinzwe nasi. Pamusoro vedare ndinonziwa Bruce Kadombwe. Panditangire naUF yakataurwa nekukomana. Komana hongu muna akaramba. Asi ndine umbo wandinawo. Musi wa 28 December amai varapa vakandifonera vaine murungu anoshandwa nemukomana vari vatatu. Vandifonera vakanditi ndiuye kudzimwe nditsvage mutututu ava mai ndivanobhata. Ndikapeti ndaramba ndobva nditi achitaurai nababa vomukomana zvishuwa ndakataura nababa vomukomana vakati takaenda kukumbiro kunoku tienzanise. Ndikati makuda kuenzanisa kuti dii zvikanzi nawo iripo ndeyekuti mukomana ari kuti akapomera amai avo kwangu kungovavenga. Asi chikundinetsa mambo ndechekuti mai ava nemukomana wandakavashedza tikagara pasi kumba tese mukomana akavanongedza. Sorry. Vetari varoda kuyazobvisana mero. Akakuti takachikukumbirei kuti muuye kuno. Mukati mimi makamuchidei. Takachida kuti tienzanisa nokuti mukomana ari kuti ndakapomerwa. Ndozvo. Ari kutanzi ndakapomera amai avo. Ndakapomera amai avo. Mukomana ndakapomera amai avo. Saka zvadaro chakandinetsa chekuti mai ava vauya mukomana aripo vakanongedzwa nemukomana tiripo svika mai ava chema tikati aiwa hatigoni kuitonga regai tikwidze matare tadaro. Sorry, ndinoda kuti munyatsojeka zvinyatsonzwika chaizvo mukati vakanongedza anogona kungoti akati amai izvo zvinogona kuchemedzera handiti kana kuti kunongedzewa kuti amai hamusiri muyeri makaindite zvakati ichokwadi madudzi rakati imamai ndimandituma makati munondipa mari kuti ndinotora dhagi ndiende kupei. Ndio madudzi rakaita mukomana. Amai vakamubvunza rutatu mukomana akabvuma akati zvechokwadi makandituma ende ndanga ndisiri ndoga ndanga ndine mawitness ndinawo. Pamusoro peizvozvo ndichikurukura nababa vakandifuna unoshandira mukomana uyu ndobva vanditi mukomana anga achitezwa nese kukurukura mukamboita muri vatatu. Amai vada kuti vacheneswe nemukomana saka vanga vachikumbira kuti akumbira regerero muripo uye ini ndigoni vagwa nekuchenesa amai ava kwandiri. Handina kukwanisa kuenda ndakasiya zvakadaro. Poya nezuro baba ndine chikumbiro. Okay. Isati sida kutamba bhora sina mweya. Tikakutaura zvinhu zvichibuda. Mambo nakati chikumbira kuti izvo mawitness panyaya iyi vabude panze iwe utaure nyaya yako yese. Kana wataura nyaya yese tizovabvunza mambo vaunenge uchitaura kuti vanatenderai. Alright. Ndinokumbira vadzimai vangu vari muno ndavasunduruke. Maita zvakanaka. Zvatinoita isusu mukati medare rineri tinotarisisa munhu. Ini mukomana ndiri panapa ndikapara mhosva mukanzwa ndati chapupu changu inini munun'una wangu. Do you think kuti angataura kuzoshuva mukoma makatenga naye? Mukadzi haiti anotovhigwa nekwanokwanisa kuti pfume mukoma muingarini asi kana tamunzira kuti mazoona mukoma imimi kana muchishandisa chapupu chomudzimai handitika iyeyeyo hatiwanzomutarisisa sei asi kana paine mumwe kunze kwomudzimai wedu handingambotarisira zvoshuwa mukati medarire kuti mudzimai wenyu angasingotsanangura kuti pamusoro evedare zvimutaurwa napasita izvi zvandishamisa nhasi mazuva ese avanichipadzi vachitaura chokwadi asi vanyepa haambutaura chiyavo. Nokuti tinenge chiti is an interested partner. Saka ndiri kuti takachitsanangura panapa bishop
kuti vanopa uchapupu hwedu kana vari adzimai hatikwanise kuti titi vanganzi ndo vangape uchapupu ngakununurei, asi kana paine mumwewo anokwanisa kupupurwa nouyu kuti hanawo ukamanemi oparutiwo zvake kana kuti musangano ava zvakangodinzo zvakangonaka newo futi Hilda kana une uchapupu hwako uchidudzira kuti uno munun'una wako kana kuti mwana wako kana kuti murume wako hatigoni kuutambira futi, asi tinoda vamwe vari pai vari kunze. Kana takuzvitambira isusu zviri zvinhu zvamakatora vhidhiyo handitika makatora vhidhiyo murume nomudzimai mukatora vhidhiyo vari vaviri, kana kuti ivo vakakutora vhidhiyo vachizvisanganisira kuti ndomamirira atakanga takaitani uye achitaura mazuva ari kutaura izvo zvakadizvo zvakanaka saka ndiri kutsaramura ndiri kuti inini parwendo rwapfuura dani rinoakakuindisai kuti ini makaramba kuti chikwambo hamuna uya achiti mune chikwambo dani rino rikavimbisa kuti mambo ndikutsegerana takavimbisa kunotora vamwe vanouya kuzovheneka kuti ane chikwambo here kana kuti haana. Ichokwadi takavimbisa kudaro, asi manje munhu wacho watakavimbisa kudaro akafirwa apo, ndio aifana kunge ari pano, asi azvirambidze kuti mhosva ive inoenda mberi. Macircumstances yekuti panenge pari kuda vanoona kuti chokwadi kana kuti nhema hazvirevi kuti nhasi ndiro zuva rekupedzisira panyika. You still have some more days to go by, but iyi issue inofanira kuti ibude zvakanaka nokuti ino chokuita. It's a serious issue. He is a bishop. Church inonzi El Shaddai inenge iri affected. Saka nechimiro ichocho tinoda kuti vanhu vadzidze kurarama zvakanaka. Hatidiwo vanhu vanouya kukanganisa chimiro chekuvaka upenyu munyika yeZimbabwe. Saka apa ngatidzokere papoint. Right, takudzokera panhau yedu. Ndachida kuti bishop tete munzwisise kuti handisi kusiya katambo kandakasvingirira panyaya yedu. Ndiri kukatera kana kakapinda muninga kana kakapinda mugoronga kana kakapinda pato ndikutera katambo ikako chete. Matimi mune zvapupu zvenyu zvakumbirwa nomutauri kuti kana zviripo zvonobuda pai panze. Newo tete kana unazvo zvapupu zvako zvonobuda kuti pai panze. Tonzwa mazwi enyu, tovashedza vouya votaura apa kuti zvinoza zvinoti pavanenge vachitaura isu tinenge tichitarisa mumazwi avo kuti pane izwi here riri kufanana nerambotaurwa panapa naYuda kana kuti nerambotaurwa panapa naMadumbu. Tanzwisana? Munavo here vangani? Varimo nhasi munenge munota vaviri. Mutai vaviri vacho ndianani? Muchibvisa mudzimai wenyu. Mudzimai asi kumberekera pana amai Mavhumba pana mbuya Mutekuza. Amai Mavhumba na mbuya Mutekuza. Handizoti vamwe vacho varipo here vakanga varipo padare ipapo. Unozokuta nesine nhau vese ngavabude vanhu vanozoshera vachazopupura chete vachapupura ane uone zvakaudzozilinda vako Linda vako ini ndingangoshezvo ai vachikuti unawo here kana pasina Mukomana uyo wamanga mwina yari kupi? The witness wanyu mukomana uyo. Uyewe. The witness wa Madumbu. The witness wenyu. Ndo vandakabata pai Franco. All right. Famba ine directions. Right. Chakabere kusati vaenda kumberi. Rima ribira mukutaura mai kuti nguru rima ribira. Ayo vari kubvunza pamusoro pandabvunza kuti kwenyu zvapupu zvenyu zviri kupi mukapindura muchiti ndakauya ndiri muri vanhu ndosaka vari kuti korima nderipino kuti lasipoti takazvitesa ndakangoziuya kumwe ayo pakatora vhidhiyo iri ndakangoziuya kumwe pasina nyaya ndisi
Alright, fambai fambai nenawo tinzwe. Right, taurai vatini ava ndivarogona kupupura chiitiko chokuti rwakaita akafamba ndosapurutsanangura kona uye kuti mimi makanzi nokuyu muri kudana nomukadzi womuridzi mune chapupu nai ndinacho chabuda kuti panza chabuda panza zvakanaka kona uye kuti yechikwambo ndezvenyurutu yechikwambo yekuti nongedza chabuda kuti panza chapupu chabuda kuti panza imi makanongedzerwa kupi imi chikwambo zvechikwambo akatondinongedza muno musi wa 19 ndo zvakatondinetsa ubaibai asika makanga makanyoresa musamoni renyu kuti akanditini ndine chikwambo akanditi kudana mukadzi womunhu akauya kuzotora dhaka pamba pangu andosikondrositani saka ichi chechikwambo chakazondenge chatanga kunyoreswa chichiprofitwa nemi sabhishopu kuti chichazonotaurwa chakudai aiwa pakaita umbo wemwana akamurekodha achindituka achitaura kuti ndine chikwambo chinoshandisa madzimai saka kana zvirizvo zvada kuti hazvina kutanga kutaurwa muno zvinokwa zvakadini kwazvakatangira chokwadi hilda haana kumboramba kuti imi mune chikwambo ndopamanzwa matatu isusu dare rakanga rati tichakutsvagirai vamwe vanzwi kana kuti vaongorori vemumhepo vanogona kuona kuti zvishuwa-shuwa chikwambo hamuna kana kuti munacho zvezvikwambo vanakakana namai ati hazvinei nokuti uri kunamata kana kuti hausi kunamata vamwe vari kunotora chikwambo kuchishandisa semuprofita handiti zvirimo izvozvo kana tikakutorai mavhidhiyo munotozwo vachipiwa simba nen'anga kunzi enda kumuprofita wopiwa simba nen'anga kunzi ndikutsvagire vanhu saka izvozvo hatigone kuzviramba izvo yuda iwewo wakati zveshuwa-shuwa chikwambo unoguma kuti vanacho nai handina basa rekuti uchataura kuti kudini kuti wakaguma kuti vanacho ko panhau yokuti iwe wakati ava vanodana nomukadzi womuridzi ndoupi mukadzi wamuridzi vanodana hamubazivi panhau yokuti imi makanotuma mukomana kundotora dhaka ndokuti kudini saka pamunoziva ndipe chikwambo pamusorere dare kana dare rabata-bata ipapa akatifundisa zvikuru mupe madobwe mukana abudise umbohwa inawo ine ndakauona umbohwa wacho wekuti kudini umbohwa muinawo madobwe urikurehwa vanti umbohwa makaona ndiwo kuti udini chekutanga umbohwa wekutanga wechikwambo uri muvhidhiyo wechipiri kudanana nemukadzi womunhu uri muvhidhiyo wechitatu ndewechikoziya wedhaga mukomana achipupura ega asi pavhidhiyo racho handina kuona munhu achimanikidzwa zvakanaka mukomana haana kuramba akamira pamusuwi akati zveshuwa inini chandinoziva ini ndechokuti handina kumbotumwa naamai kunotora dhaka asi ndakamanikidzwa nechimiro chemazwi echichiso ekutyisa andakadzina ukasadaro chete hanzi ndinoita seita chimbo kangu hameno zvakaiwa ipapa hanzi ndinobaya pakati pembiya nekachini nebakati saka uyu somukomana mutete mukati mehana yake akati zvino pakati pembiya pakabayiwa nebakatwa rotinongwa ndanchidanana naye anosara akatorwa nabhenai erega ndingobvuma kuti andi ndizvozvo asi ari apa akataura kuti makaichidzira handiti kuva mukomana achitaura kuti vakandichichidzira hapasi panhau yezvizvo izvi nyaya yakatanga yariko kumashure matauro akaziva kwandira zvikumbira rege
aindiregerere zvishwa ndanja kuti tumwa nemunogora dhaka asi apostoli vakandishedza vakandimisa vakamisa vana ndandinokuroti vakandishedza mumba vandishedza mumba vandiiwafana kuti zvinoti vabuda mamwemwe vana yavo vari kuroti vana vandizovaudza vakagona kuta kuti takazongoona pekuti mukomana abuda mumba vafura pakarawa ndepakati ya handiongoita kuti mwana amemshira unogora dhaka chisiya dhaka repayati chinyaza dhaka reitsoka yangu ndoita sei unoyasanovaka pavhidhi apa pasipo paakamandikidzwa vhidhi akazotiwa taatotese akamanza kumashure taazokutaura pavhidhi saka ndopaari kupupura ndopaari kutaura kuti inini zvese zvandakaita ndakamanikidzwa ndakuita nemutumwa nemi saka pasta vaitaura izvozvo pashure pekuti vazowana umboo mukati menyaya kana midare kuti muyazwa kupurira nova ndo zvaakabva azorapa vhidhi yange yatorekodhi pamba atobe chitu vambomanikidzwa vakarega chisipo ndapoindamubvudza mupakazinga vakurekodha manje. Alright. Pastor mataura mazwi enyu matini Yuda ushu nababa vomukomana chokwadi vakakufonerai vachiti uyai chokwadi vachiti vada kuenzanisa nawi vachida kukumbira regerero kuti amai ndivachenesa aida kuchenesa munhu yani mukomana ari panze mukomana aida kuvachenesa achiti kudii achiti akavanongedza pamberi pangu kuvapomera chokwadi handiti zvakanaka saka ipapo hatigoni kuramba chipatsokodzera zvakanyanya pokuti amai ava vakandotora dhaka kuti vakatuma mukomana kutora dhaka mukomana akadii akaramba uye pataakuda kuti tichinzwa manje pape munhu anokwanisa kupupura kuti inimi zvechokwadi uyu akakuti muri kudana nomukadzi uno takuda chapupu ichocho nokuti patina kwezvinezvi patabata chapepo ndokokuti inini uye abvuma kuti mune nechikwama isati masvika pastage pamatsanangura kukuikarakachoka pakanaina kuti ndinyatsopanzwisisa vanzwisisira ndoda kuita hezvo imimi mati mukomana akanokora tsoka yatanga yaitwa sei aisi tsoka idhadhi akaritora akaita kuhwandira kana kuti akangoenda kungotora chitoretore kana kutsanangurire oseoseoka muri dzipanhangatiputura but iye achiziva kwandiri zvati munyatondibate pa achiziva kwandiri mushure tinongodabva kunotorwa vhidhi ndabvuda kunzwa ipapo adanaitandiregererei chokwadi ndashandiswa nasatani kuti kuita sei apo ndiri kuidhisi kuchema kuti ndakobva kuno chipo chema ndashandiswa nasatani aposto vandituma vanditi amaizva ndavasimura kuno chechi saka iwo ndoti woti so arakazokushedza iwo chienda chimba kwacho unoudza amaizva ndikudai mangwana ini ndakanyora meseji ndandati pandanga ndichida ndakapatsanangura ndege pandanga ndichida kunzwisisa tsoka mati mukomana akashedwa akapinda mumba akataurwa zvaakataurirwa akazonogora sei tsoka yacho kana ivhu racho akazotora matorero api kana ndanzwa zvakanaka ndikati ivo vatsanangura noti ndovambotsanangura zvakataurana abuda panze manje asi ava vanga vakutaura kuti vakaiva vasiya kuroti vana vangaina mukomana uyu kuti vachinzwa manje kuti wanditi vatimwana memsha kunokora dhaka ripapa pano iwo chisiya dhaka chinyazotakura iri tsoka yangu chaiyo unovapa irichi iri tsoka yangu siya dhaka ripano payati chinyazotakura iri tsoka yangu unovapa ndopanandida kunzwa kunenzi kunokora tsoka kwakwe tsoka sekutangaaanokora tsoka yatindwa idhaga ratora kwete tsoka uyanoya asi idhaga rechi ndoratora ndiri chandida kuziva kana pavanhu vese vari munhu kana mambo nemambo kunokora tsoka kwakaitwa uku munhu ane chitumwa kunokora tsoka here munhu achiona kana kuti andinokora tsoka nenge zviri zvokubaazvindengaandisikunzenga pandikautsanangurachimiro chacho chiripo nekuti avo vari kuti ndakatotsoka ivhu rakatorwa ndii pekutanga anzi ivhu ava apostoli vakazochisiya ivhu tsoka yangu ava ndivakazonokora tsoka manje apostoli vakuchiva mukomana wetu chienda kwaita sei kwatuma mazwi vari kutaurwa namai ava vari kuti ivo mukomana uyu akatorwa vachibva kuchikoro nevamwe akapinzwa mumba akapiwa rudzidziso rwaakapiwa imomo rusina kuzivikanti vakanga vari kuoti vabuda mumba umu
ndobva akashedzerwa kunzi wati watumwa kuzotora dhaga kamba pangu chisiya dhaga iroro chiva unokoreka ndatsika apa chaipo ipa handiteka ndozvavari kutaura ava vari kutaura mazwi avakaudzwa kwete havakanzwa panguva iyoyo vakatoudzwa saka isusu tiri kuda kuti pandau iyi yetsoka iyi rwendo rwapfuura mukomana aka akaramba tamushedza otaurawo pandau yetsoka otedzisa asi watauda kunzwa izvezvi tauda kunzwa omukadzi womunhu akati uyu mufundisi uyu ari kudanana nomukadzi womunhu tobva taziva munhu wache nani mudzimai ari kudiwana mufundisi ndiani anokwanisa kukufura Mai Mavhumba kwanza ndishedzei Mai Mavhumba nhau dzakaita sedzidzi vabereki hadzisi dzokugangazhura nokuti dzinokonzera vanhu kupesana zvachose kupesana kutsvenekura Mai Mavhumba ndiwo chapupu nokuti ndiye akanoingwa namai mushuya kunzi iwewe uri kudanana naaposto vaine murume wavaviri saka murume wacho nemudzimai ndivakazondibvunza kuti ko uri kudanana nadzimai angu taudzwa namai mushuya avakanotaura nadirekta nzi vakataura nakupi asi vakaturikura mumurumunhu endai kwamai mirai zvenyama mirai nyasomirai panoonekwa nezviboiboi zvidizvi zita ndiani Paida Moyo Zulu. Zulu? Yes. Munozika mwasukutani? Mai Mavhumba. Mai Mavhumba? Mavhumba. Mavhumba. Makarorwa nani murume wenyu? Dadirai Mavhumba. Mai D Mavhumba. Amai Mavhumba kuti musungudzire kwegwini mutini vatiyani dadirayani mungati zita renyu? Paida Moyo Zulu. Mutini Paida Moyo Zulu? Paida Moyo Zulu. Ini Paida Moyo Zulu. Ini Paida Moyo Zulu. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi chogani pasina nhema. Chokwadi chogani pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Amai, munhu wamunoziva pavanhu vatatava kana kuti wamunoziva pakavasira tatava kana kuti vese ndiudze kuti munoziva uyu ndoudzi kana kuti unongoti ndoziva vese ndoziva vavira vari kumapeto ndinovaziva pakuita sei vari nechekunoka ndiye aposto wangu kuchechi vari kumapeto munext door one naiva next door uri kure nekure zvakadii kusi kure zvakanyanya zotingati pano kumagosi parebesa pano kutereto yes zvitogona kudaro kana kuti ugedhi tatidarikepazokuti kana muchitsvaira zvemuchimba paya tipenga togona kudayirawo ndakashedzera tinonzwanana totonzwanana ndizvishakanaka chii chamunoziva kana Yuda Kaseko chino chokuita nomufundisi wenyu? Chine chokuita nemufundisi wangu ndinoziva kuti ni zvakatangira kuti ndakanga ndisipo ndiri kupa kwaaposto wangu 13 ndakasvikawo ari munin'ina wangu akatora audio yaitaura zvokuti aposto vedu vane chikwama ndo zvandoziva zvakanaka. Mai Mavhumba, ini Mai Mavhumba mapomerwa mukati medare rimwe ndokuti inhanhero yaadvance ndotaura chokwadi mapomerwa ndokuti kuti imimi makataura Yuda Kaseko kuti badongo uyu mufundisi wenyu anodaro mukati imimi munoramba nazo
ini kuti ndakati apostle wandara nomukadzi womwe muchitaura handizviziva hamuna handirambozvitaura handirambozvinzwa ko handiti ava apostle vati ivo vana vabaananamai vandinzwa vana vabaanayasondinzwa wakanzi kuti mufundisi namai ini vakandibvunza kuti uyu amai anesu vasvika mumusha mavo vachiti zvoti inini kudanana navo pamberi pemurume vana vavo inini makadziaa vachinibvunza kuti ndakanzwa muramu wenyu achiti zvoti matiti kudanana asi ndomubvunzo wamatanga kundibvunza aiwa ndiri pamusoro idai ndokona ndisina kunzwisisa kuti muroda kundibvunza poindi ipi ndiriregai ndikupindurei zvamapedzisira kundibvunza ichokwadi chekuti inini ndinotonzi zvototarana muraini mese hapana singazvizive kuti ndinonzi ndinodanana naaposto ndichitaurwa namaia zvazvinoita tete isu hatitarise kuti iye zvinezvi ndasvika pamberi pomufundisi aiwa terai tete hatitarise zvinezvo ndasvika pamberi pemufundisi tinotarisa mazuva atasimudzira ruoko kuti ndichataura chii chokwadi chogati pasina chii ndabvunza ini kuti uya akupomera ini kuti imimi makamutaurira kuti uyu mufundisi anodanana nomukadzi womuridzi imi mukati kwete handizvizivi ndikakubvunzai kuti hamuna kumbonzwa here mazuva anenge aya ekuti mufundisi anodanana nomukadzi womuridzi mukati kwete madii mataura kuti zvandakanzwa ini ndezvokuti yudha ndiye akanditi inini ndikudanana mufundisi pamusoro idani ipapo ndopananga ndisina kunyatso kunzwisisa makona kuti chaitika fundisi vataura mashonga vachapasanura imi maakuchitsigira kuti ichokwadi vaona kuti mauya muno muri patesi mida kuti mutaure nyaya yakaitika neyamukuziva vavati hamuzviziva mufundisi vataura maakuchitsina pashure pacho saka weiti yenyaya inofamba sei ichocho ichokwadi ichokwadi chekuti chekunzi aposto vari kudanana nomukadzi womunhu mukadzi womunhu wacho ari ini komandi kuzvitaura kutsautano pamabvunzwa zvakanaka naasesa vachikubvunza itsoro dzese imi matiri muri mukadzi womunhu ko pamabvunzwa vavadi kuzvikupura kuti ini ndiri kunzi ndemukadzi womunhu handizvizivi asi ini nokuti ini muri mukadzi womunhu gai maakuchiona here kuti avapupurai maakuchidaira saka pane umbo hwakakwana here umbowo huripo matadza kukupindura aiwa handina kunge ndafunga kuti ndomubvunzo wamuri kundibvunza inini pandakubvunzai amaika ndakuti chamunozafaurira mukati muchamunyasoziva chacho chokuti uyu akati ava nechikwamba hamuna kuzomboendera mberi kukati chechipiri uyu akanditi ndikudananani namufundisi ende ndapinda munhau yekuti ndiedze kukuvhurai pfungwa mukabva manyatsoramba makakakatira rutivi kuti handizvizive handina kundozvinzwa pasa vadai manje mukati ndakasika zvandakaudwa napasa aiwa ndizvozvo nokuti zvafanana nezvedhaga zvi ndizvo zvikati akudzokera kuti kudhaga kwe kudhaga weyo akazoti ndandamanikidzwa fambai apa zviri kureva kuti nyaya iyi mamiriro yakaita chakamire inoda kunetsa mukati nechibata umbo hwakanaka ende zvaita zvakanaka kuti vanhu havabuda panze vachinzi vauya kuzopupura vauya kuzopupura vachadza kubudisa chinonzi chokwadi chokuti inini ndindakanzi zvakati pashure pekuzenge pataurwa taakudzoka kuti kudhaga kuya zvafanana nedhaga rekuti auya akazoti ndandamanikidzwa apa vapupura pamusoro pekuti pasta vanga vataura mashoko ava kuti ndozvandikuita kuti vataura kuti amai ava vakandiudza peya kuti ndakanzi zvakati kuna pasta
vamuzuka vaedza kupindigura vachida chokwadi chinoa ndo chaunga wabudia panza charamba kubuda chokwadi ava chakati chokwadi chiripo muna muzikaura pindai saka maona tatibudai panza tine maonero atinoita nematongero atinoita nyaya atinongogara tiri panapa pfungoni garai muchiedza kubatsirana nevanhu tinenge kana kunyarara kuti takanyara totsvaga kuona kuti zvinhu zvikufamba sei chinhu chamabvunzwa imimi maakuzotaura kumashure kwevavo vatsanangura asi mubvunzo wamava vatanga kubvunzwa muchini munovaziva here ava vanhu ava vatatu ava makati vandinoziva ndeuyu nouyu makabvunzwa nyaya yamabvunzwa nasesi makati hapana zvandinoziva zvakafanana naizvozvo saka isisi kana ava pavazotaura vachiti ava ndo vakanditaurira vachiti ndiri kudanana nevanhu makati chokwadi asizvo zvinoita imimi kana zvichikurwadzai pamwoyo maifanira kutotaurira futi nekuti inyaya itokurwadzai pamwoyo kuti mukutondoka kuti mukudanana pasi ende ndo yavainga kuno kudaro kuyazopupura wayazopupura kana mamahumba muchizwa kuti mimi makanzi zvakati chamabvira kumba chii muchiuya kuno imimi makazara madhaka amufanira kugezeswa munhu asi matadza kumabudisa madhaka eva muchitopozigezeswa nomumwe munhu madhaka enyu muinawo muchimaona muri kuona zvichidai chechipiri ndo chokwadi chandikuda kuedza kupindura mafoira amai kuti isisi achimbozvikaiti ndo zvandakagarira pana mabudira panze izvozvo ndozvapati taida kungwa saka mazvanekudai yari mukadzi womunhu imi mukadzi womunhu ende pashure papasta ndo pamazotaura ende kune imwe kuti yakaitwa feki yedhaga the same person iyeyo saka tiri kuti kudi isisu kuenda itaifambainawo avava mubvunzo wenyu wamamakanangana nawo mukuru ndo wamabvunzo wamakatadza ndavagari kufana kutorai munhu mira ndimbovabvunza ndanga ndikachangamire kuti imimi munonyora pasi au vegara uko mozovabvunza mubvunzo achisimuka vamutaura vese vakwana noti pane vamwe vari panze ora timboenda munogara pamusoro musati vaenda nogara pasi ruoko rune pati zviri kuitika paruoko ipapapazvii kuita chiviri sindikatorisunga mai hazvina mhosva uchiita ndikupirawo jira racho riuye kuno imi ruoko rwenyu rwuye kuno ndotoshereketa wakaino kana riri ruoko ndinoshereketawo futi saka chigarai pasi jirai ribvisai pasi ndapfuma twakatsva aiwa vatani endai mberi gurora ngavaunetoo nevamwe vacho titaure noti tinoda kunzwa chinhu chete nechimwe chete ngatifambe nguva tine mamwe macases previous case ngatifambe ava vari kuyazopupura kuti semukesi anditi ndiyo makadire nyama munonzani inonzi Wirane Zakaria. Inonzi Wirane Zakaria. Wirane. Oh, vanhu vatatu vari papa munovaziva? Munoziva akatora muzukuru wangu chete. Munoziva akatora muzukuru wenyu chete? Oh. Nemufana wangu. Aiwa. Right. Ndatoda kuziva pakati pevanhu ava vatakubvunza yavo nekuuya kwamaita kuno chamunoziva pakati pavava chavavinga kuno ndechii? Inini zvangu ndangoya kuti ndizonzwa sevazukuru panhau dzavo ndakangonzwa ndakanga ndauya zona muzukuru wangu anga achibva kurwadza saka ndakasvika handinawo chandaimboziva saka pakasvika iye mufana wangu apinda apo achibva kwaHarare mvura ichinaya ndobva kwasvika mukomana akabvunzwa sekuzi ndiye akatora ifu vakubvunzana nemubvana wangu vachiitana kuti kweiwewe ndiwo wakatumwa zvakafamba sei mukomana uyu ndobva akutsanangura vachitsanangurirana nani naamai vabuda panze vandateera
saka pakusana vaibvunzana vachiti ko iwewo wakatumwa sei ivhu uyu ndobva ati ari ndakatumwa zvikanzi wakapiwa mari here zvikanzi handina mbopiwa vakati vachandipa saka mukadzi weuyu here kana kuti aibvunza ndama inini vake ko panyaya iyi vaibvunza vakanangei ndo vacho vaikunzanzi vakudanana nangu neuyu ndo vaibvunza nyaya iyoyo ehe vaitobvunza mukomana kuti vanodanana ini handakuudzwa ndaitongonzwawo zvangu ndakagara semunhu handasvika kuzoona muzukuru wangu airwara musikana aitaura muvhana wangu aibvunza mukomana uye uyu iyo mataura zvakanaka yekuti ava vanodanana aitaura ndiani pamusoro pacho pamainge makagara vaitaura ndevapa vachikurukura nena wekuti ambogo ndiri kunzi ndiri kudanana naamai wengu vomudzimai wangu uyu ndikati inga mwana wangu ungadanane naambuya seiko pasta ndo vaitaura vachitaurira amai vayo vabva panapa vaya vaitaurira inini ndoamati chapupu chenche chinotarisa panauye nekudanana uchidanana yedhaga zvakaitika mai vakanga vari musi wakaitika nawo idzi zvinoita kana tichipa uchapupu kana tichitasa kuti munhu ari kunopa uchapupu munhu anopa uchapupu haataura achiti ndakanzwa anditika anotaura achiti ndakaona ndakataurirwa hatazvinzwisa zvokuti ndakanzwa sezvekutaura kuti vakanzwa ini ndichikurukura nevava ivo vagera vobva vataura yatechipatika izvozvo hazvidiwe zvakaonga vagare vanyaraizviri pasi akaona mudzimai wangu ati panze ndiye akaona mukomana anesu chiumbiri sunda roko rwako rwerudyi kuti nanesu chiumbiri ndiro kumanichataura chokwadi chokwadi choga pasina nhema mwari vandibatsiri zvakanaka anesu akasungwa ne anesu ndiye wandikatanga kunyorera sabuni sezvo ndiye anga anokuradhaka kechipiri sedare simazvirandireta pamutemo uya akatumwa uya through noroni saka pane masabuni mangani maviri rahiudha naanesu saka nda kutanga ndabvunza kuti ava mari vaingapi here kubhuku vese vari tu havane balance uyu zvakaita uyu kunana osamurira ndikakupa mwari mari yacho mirai muponesi iraiti zvenyumba basa renyu inoronderenya tikumanikidzwa sisurenguwa mutimanikidzwa uyu akamira apa sewitness handitika achaya kuzogara apa sadefendant tawirirana paachagara apa sadefendant anofanira kubhadhara mari yake ezvo zvaamiswa apa neuyu ari witness tiri kuti anesu iwewe anesu vazhinji vari kumatare kumajeru vari kupika vakapika vasiri vapari vemhosva asi vari vapiwa zvapupu dare rimweni rikawana uine chokuita chinoratidza kuti wanyepa iwe wavimbisa kuti ndataura chokwadi iwewe ndiwe ucharipa zvangazofanira kuripwa nemunhu akakodzera kuripa nyaya iyo saka ndikuti iwe izotaura chokwadi chako ukanyatsozvidhifenda uchinyatsoziva chaizvo dzekuti zvandakutaura izvi ndizvo chaizvo kwete zvokunzvenga-nzenga nekutaura chokwadi handitika right chimbotanga vanditaura kuti rwendo rwapfuura patakakumisa pa wakati kudii
ndakati amai ava vanotuma dhaka ndakaita zvokumanikidzwa. Wamanikidzwa nani? Namudhara rapa. Mudhara hana zita here. Ndiani akakuto? Nafadha. Nafadha. Mbati kana ari munhu. Ndisumbo zvafadha. Mafadha akawanda munhu. Fadha handiti. Mbati akakuratidza munhu mubati. Ndio vakakutuma. Wandimanikidza. Zvakanaka anesu ndazvinzwa. Chazviona. Maona munhu abatwa akamanikidza anesu. Zvakanaka. Anesu. Iwewe parikunzi panapa pane video iri kutsanangura kuti iwewe wakanotaura kuti watumwa naYudha uyu kunotora dhaga pamba paAbhurama uyu pamadombo uyu. Handiti? Video iyoyo ikataura kuti shuwa tikanzwa izwi rinenge riripo riri rako iwe richitsanangura kuti pastor zveshuwa ini ndakatumwa naYudha kuti ndizotora dhaga pamba penyu. Ikabuda rakadaro so unozoti kudi iwe video parakatorwa. Pindura mubvunzo wangu. Ndati ikabuda rakadaro unozoti kudi. Ndikurai ndibatsire ndichiti. Inini ndiri pana. Kana ndikataura inini ndichiti mudare munomu makanga musinai vakadzi. Musi watatonga dare remusi wa 2 February manga musina kana mukadzi akanga arimo. Rutora mavidhiyo ahobva wabudisa vidhiyo romukadzi anonzi Yudha Kaseka agera zoburitswa. Ini ndichitaura kuti Yudha Kaseka mudzimai ari apa zonzi wazvinzwa here muzuka. Ndinozoti kudii? Ndinofanira kusenge ndiri munhu anonyarira rufu. Saka ini ndiri kutsanangura ndiri kuti kana vidhiyo rikaburiswa iwe ukakwanisa kupupura kuti zvoshuwa izwi riri kutaurapo nderangu, ndakataura zvochokwadi kuti ndakatumwa naYudha, tichakuripisa iwewe, tichakuripisa. Alright, chimwe nditaura toda kuti tikuripise chii? Mbotaura ugari kuti da kuti mundiripise zvakati. Unganyepeka nokuti wazviziva kuti zvinogona kubuda sei. Kuti kana ndichinyatsoziva kuti ichokwadi pandigere panapo ndikataura ini kuti kana vidhiyo rikabuda richiti pandaitaura ndiri kudarira mambo ndakanga ndichiunga kubata mhanza yaYudha. Kana ikabuda rakadaro zvoshuwa mambo endatotora umbe dzangu kumba. Nokuti ndenge ndichinyatsovimba rekutenda kuti azvindiro zvakadini zvakadaro. Saka iwe waziva kuti unyatsonimbisa chazo kuti vedare kana chiri chokwadi chokuti inini ndiri kunyepa kana kuti ndiri kuramba zvandakataura kuti ndakatumwa naYudha zvikazobuda zvakadaro dai kuti nditinina munozotaura zvinhu zvangu zvakati shuwa zvinhu zvangu zvinodini zvinoenda regai muweti mungadini zvangu ndinganyepe. Zvanova zvadudzira kuti une chauri kuziva pamberi penhau yokutumwa kwako naYudha unotora dhaga. Chiti chaura matumirwa wakaita? Dhaga ndautumwa dhaga. Handina kuti wakatora, ndiri kutsvaga matumirwo wakatumwa uchinzi kudii? Kutumwa handina kutumwa. Wakaita sei? Ndakaita kubara obva ndatungura mbi yangu ndenge ndinayo ndamusiya kumashops bva ndadzoka bva ndamira mbi yangu pagedhi pavo obva ndadzokera mabi yangu kumusoro obva ndadzoka nembi yangu ndenge ndinayo obva vandidenza kunzi yakuna watumwa dhaga naamani yesu. Akakudaidza ndiani? Ndipai avarapa obva zvadaro zvanzi iwe ngwana yemukadzi wavo mumba. Ndatanga kuti handatumwa dhaga handanokurakidza pavanokora handaenda kutesa maoko angu hana dhaga but vakutorakidza pavanokora but ndakaramba but ndadzoka ubva tohaleni obva watanga vandimanikidza futi anzi wangoramba ndangobaya unofa zita rako rakuda apa kana zvazvozvo tomira magire vauye otenga masupa hapana maviri kuti nyaya ipere shuwa bva ndadzoka magire anodzoka obva ndazotora vidhiyo obva ndabudisa mari padidu obva ndabudisa mari obva watora mari yangu fodo zvinzi nyaya yapera obva ndazopa pai
vakazvinodza amanesi kuti paive pamakachema pachitaurwa ipai ndenge ndakutya kunzi ndinofa saka ndakutati sezvakazotaura kunzi taura chokwadi pachisi chokwadi ndopakazotorwa vhidhiyo rokumanikidzo panzabvisa mari yangu nemasuku vanhu vatinenge varipo pano vakadzi nemurume nemukadzi wachona nenge varipo mawitness avo nemumwe aitorowo vhidhiyo racho pandikabvisawo mari ndakatambara makumbo angu ndiri 1 ndikesina nahama Alright, ndazvinzwa. Pane mazwi wewe here awakambototaurira Yuda pamusoro pekumanikidzwa kwawakaitwa kutora dhaga napasta? Ndakatanga vakandiudza kuti zvenizvo enodza amanesi wauye kuno. Ndakasvika kubva ndaudzwa kuti mukudiwa amanesi obva ati nenhava yei ndati handisi kuziva mudiwa kubare. Alright, zvakure. Watsaurawo kuti wakanga uchifamba nevavi yako ukadzika ukazochoka. Ukazotorwawo onzi wewe uyandikuratidze kwawatora dhaga. Ndozvo. Pane here pawakakwanisa kunzi napasta uyu enda unoshedzera kana kuti enda unotaura manesu kuti makamandituma dhaga kuti nditore dhaga zvino handina kuzotora asi pane zvandatora. Mashoko vakataura pati kuti ndikwanise kunotaura kuna amanesu. Ndakaremerwa. Wakanzi kudii? Ndakanzi enodza amanesu akutuma dhaga inomuudza kuti izvonizvo ndave kubare nimubhadharise kana pasina izvo tokwira nyaya kudaro anongoenda mombe 3 dzinotsika. Alright. Pandiri kuedza kutsvadzadzira kuti ndisvike vabereki panhu pataurwa naYuda ndoka ndiri kuedza kutsvaga kuti ndinoti paripo here zvino handisi kupaona pachigumwa Yuda ati iye muno uyu mukomana yakandomutaurirawo kuti ndapinzwa mumba napasta ushu ndikapiwa rudzidziso, a type of an education. Ndapiwa rudzidziso urwu ndabuda panze ndashedzerwa ini napasta kunzi wangu watumwa naanisi kuti kuzotora chii ivhu chisiya dhaga iroro yautorwa ndadina handinzwawo iwa hauna kuzinzwa takazvidzwa pandakosiya sori wapasiya inge ndatanga kuenda kumberi pane kumashure kwasita kumberi. Alright. Susu asika kupedza nguva nhau dziri panapa nhau yatabata chaiyo iyo vatongi nemivese vateereri vatingati medana nemasabu edu nhau yatabata mukati medana remweri tabata zvinhu zviviri nhau yokuti pasta vakudana nomukadzi womunhu nhau yokuti pasta vakanonzi vada kutora dhaga pamba pavo iyoyo yaita mhute kwatiri hatisi kuiona zvakanaka handitika asi yatiri kuona zvakanaka ndeyekuti Yuda kaseke yosunga uyu ari kutsanangura kuti pasta ava vane chikwambo handitika saka kuti tirambe tichitatika zvipasteri kuti tirambe tichifamba tidii tinopedzera vanhu nguva toda kuti tiise kuna mambo tonzwa kuti mambo vanotibiri kuti chokwadi tikazva kupasana nesu ndaitangomubvunza chete kuti pasta uyo mukomana munomuziva? Ndinomuziva ari muvakidzani kumba kwaamai makomba. Iwe mukomana uyu munhu uyo ndarawa kunongedza kuti ukatanga kumuona rino unomuziva? Ndakaziva neshamwari yangu ndaitamba nayo ndaenda kuchechiko. Saka munozivana pakuonana pane ukama here? Hapana ukama. Ndozvanaida kuti ndini ini ndakaita kuwedzerawo pamashoko yaya kuti ivo pasta vagere papa vazviona here kuti nyaya dzavo dzese dzavanga vari kutaura munomu dzine dzagumira kuti nyaya yekutanga yapupurwa nemukadzi nenyaya yechipiri yapupurwa nemwana mazviona pachena here kuti nyaya idzi hadzinombohwa kazara ndikubvunza imini pasta
umbo ndinosanda makatikomukana aiwa tatimazviona here umbo nyaya dzenyaya dzinaumboona kuti pano pamira chimiro mavhidhiyo ndo aya ataurwa kuti maimanikidza nevanhu vakamira vhidhiyo inotaurwa asi vanhu vachamavari muvhidhiyo ndo vakamira kapa saka ndikuti maona here nyaya dzenyu kuti dzakamira sei dzese dziri ngati kuti hadzina umbo hwakakwana ndo mute ataurwa nasesa kuti tikuona mute inini ndati munyatsoona kuti mazviona here mega chokwadi ndachibara nokuti nezvazvasiyana ndoda kufamba nendani kune vamwe varoda kuenda handitika ndatini hatishanda zvedu kuti tiwanze mambo padewe retsindi panozosara chi mukatamba marwere marwere iko karikatiweke tiri kuti isusu nechinano zvatawana mukati medare rinei ndozvokuti mhosva mbiri dzanga dzichipomerwa Yudha kuti ane chokuita nadzo kuna pasta uyu Madombwe idzo dzatina kudziwana, asi yatawana isusu ndeyekuti Yudha ari kuti pasta Madombwe vane chikwambo zvakutsuso yenyu nechinangwa kuti mukwanise kupedza kuti chikwambo ichi chiri kuzivikanwa naYudha chichirambwa napasta Madombwe chinoonekwa sei. Datei Bishop sekupinda kwaita nawo iri pamberi pedu ndinoona umbo hwevafakadzi panhau yedhaga yevhu nehuko dzamakaita naanesu. Mavhidhiyo yamakatora inini kana munhu ati ndakamanikidza sechimiro chiripo apa, munogona here kupruva kuti akamanikidzwa kana kuti haana kumanikidzwa? Saka mungapruve sei imimi kuti haana kumanikidzwa? Mambo wangu makaona mega nedare nokuti vachitsanangura kuti imimi nevanhu venyu vangu vaitora vhidhiyo mamushedza mukomana kana ari anda kumanikidzwa anoita kucha kuitira kuti apamwe ndingagone kukuvara. Pouya izwi rekubata tsvimbo, mune tsvimbo yamuinayo? Mune pamukataura kuti iyi tsvimbo iyi bakatwa rikabayirwa pasi uyo anofa. Saka mawitness vachitaura zvavataura vatamisikidzana uyo ari mavhidhiyo yamakatora imini yakanga yakutora yariyo kuita counter to suppress evidence. Semunhu mukuru bishop munhu anochisa nokuti kana vanosangana nemi netsvimbo yenyu munotakura makashingirira pasi pezuva kutakura dare guru. Mune vanhu vanotevera vakabhilivha in what you do. Saka chinhano chenyu chepanyika sabishop chinokwanisa kuchisa sezvataura Mwara. Saka maassessors zvavasvika pakuona kuti idzi dzamanga makamhangara mbiri dzashaya umbo evidence yakakwana yevhidhiyo hatingagone kuiaccept as evidence since uyo ari kutaura kuti panga pane kumanikidzikana kwamakanga muri tanga tisiko. Asi yandabata ndeyekuda kuziva manje iri very sensitive ndeyekuti yechikwambo ndizvo. Saka pachikwambo apa ndotanga ndichibvunza imimi bishop, chikwambo munochiziva?
amuchizivi imimi munei amuna chamuina saka bishopu munhu akauya achirwara hamusati mambomududzirawo kuwana mari kuti ane chikwambo chekutambisa munhu kwandiri ndinoti imhepo handiti chikwambo pamwe iterminology rinosiyana imuti mhepo dzichichikwambo zvakanaka uyu munomudziveni uyu wongishoma mune ukama naye makamboshanda mezi wetu makambo namata mezi ndokushanda mezi makamboshanda mezi maita mabasa ei mwana wesangano aingo ya kuchechi zvakadaro mwana wesangano aingo ya kuchechi iwe ungatsanangurire dare rino kuti wewe chikwambo wakachiona sei uyu unomuziva here maimbofambidzana maiwirirana semwana wesangano akasimura maoko semwana wesangano asimura maoko makambopfimbana kumbana kwakatoe musi uyu musi upi wechikwambo ndipo makatanga kupfimbana akatanga kupfimba umwe ndiye baba ava right chititsanangurira iwewe kuti chikwambo chizopinda apa wakachiona kupi pamusoenyekamii ndivona vakumashiro vari kuona bundu riri pamusana pangu ripi okay bundiro rakatanga sei bundo handisoma kuti chii okay taura chinhu pabundiro kubatsirwawo kunga ndakaenda kwapo ndakakubatsirwa zvakona vaikubatsira vachiita sei chikunamatirwa nekuiswa meeting nokuita sei nekukombora chichiisi vairibata vachiritovatova here vairiita sei vaibata vanhu vavo vanhu mirozi dzavo vaibata saka tazoenda kwako inini kanga mainini nyaya iripo bundo ini ndarikundika munomuchechi ndochokwadi saka nyaya iripo ndeyoti ini namai ndotiwirirana mukabvuma zvandikudai bundo ini ndinokurapisai kana ndanokurapisai imi munozvidzoka munomuchechi motaura kuti ndarapo pamberi pechechi asi techiziva tivangani tiri 2 asi chekuti akandoti tanatarara tese ndoenda nemi kwandikanotaura inizvi zvatoshandisa chipambo chandinacho pachipambo zvikanzi zvikandienda ndendinokurapisai imi mikoko zvese zvabhadharaidze nemabhaskara chizvese ndichaita sei ndichasoroka ndinokuratidza ndinopiwa munopuwa chipambo kana mapuwa chechipambo mouya toshanda pamwe chete muchecheita sei isumuke ndofunga vadoma madzimai navanata 4 asi ngotizivamanzve nazvo zvaudomira pari pangu imi handizvoni vamwe vakashedzwa vaodzwe zvekati ndinotata pangu right ndandati saka chikwambo chachonacho here chisatarara tese zvakutaura zvacho zvikanzi ndinacho ndatimbondaridza tori risatarara tese ndipo vakapinda mubababa vabuda nechijira chanjakaputiridzwa nozvanenge amuti pa penaiwe sipamwaitaneresa chauri kuti nechikwambo zvikanzi iwe hazvitaurwa inyaya nditi 2 dzoka kuno ndopa ndakambopomukawo ndini 3 kugaida ndazombomira hapana vandakagona kusvika namudzana wata sei asi pazvazobudira manje kuti zvizosvika pauta vai kuno kudaro munina vamai vamatanga kutorarairai kamunina kava 6 ndifunga amai vanga vaya kuno kukuseni kwaapostol varume vavo vakatoti neamai kwadenya nhasi ndikati koingirozi dzaapostol isati ndachatinoona isati uke hatiita sei handivambondindova neuke chindivanoda kuenda nokupi kugomo isati uke hatidi hava chandoziva ndifunga vadzokera kwakwanwa indazoenda futi mumbakaona havasati vadzozvanza vasandikwa kwavatosviba uyu mwana wemanje ndipa akandirekota hatimaona kati saka ichokwadi chikwambo chake chisi ndofamba navakadzi neusiku ndipakarekodwa rekodi yavo yadzokwa naye kuti kupi kwavari apostol ndipo vasichisvika tasvike muno mudai asi chikwambo vakatondiratidza alright fine okay fine bishop pane nguva here pane nguva here yaukambotoda kurapa urwere una iwe mukati mesangano hongu wakanga wati panga pane agreement yokuti unogona kuirapa muri mukati mesangano hongu mukati mesangano imoni
Saka ichokwadi here kuti wewe uchimurapa wakasvika pawakaonawo kuti ano zvingangodawo vamwe vanobetsera kuti chidumuripera nhau yakaitika ishawo ndeyekuti pandaimubatsira aiti akabva pandiri unosanganisa mushonga ndobva ndamududzira ndikati mushonga neminamata yangu azvipindira ndobva ndakasiya dare rake. Asi wakamboedza kuti umurape bundo ndobva wamuti wakamududzira here kuti usasanganise mushonga? Ndakamududzira. Saka pakusvika papoint yekuti huya ndinokuratidza vanokwanisa kupedza dambudziko rauri naro, wakanga wafungawo sei? Handina wandinoshandidzana naye kuti ndingagone kuti enda kuna ningi ndinoshanda ndoga, uye rwepiri handisati ndamboita dare tiri vaviri inini naye. Handiti unovasondosi? Ndinotenda vasondosi vavo kana bishop achiita dare handiti ane vaomberi vake varipo here vanokwanisa kupopora kuti musi wakatanga kushandisirwa munhu uyu kuti arapwe bundu? Varipo ari muno ndio vacho vakaenda kunoshanda pamukadzi uyu? Ichokwadi. Ndo vambokuda panzira? Aiwa kwete. Avo vari kupi? Akagara mudare mune mishonga. Zvino imimi muri vanhu vakuru nenhaka yenyu yamuinayo. You are a mediator between God and the people on earth. Uyu mukadzi uyu unofunga kuti chingave chii kuti agone kuya kuzonyepera iwewe? Ishe wangu nawe iripo ndiyoti mudzimai anondida kana mudzimai wangu anondipupurira, akazama kundipfimba ndikazviramba. Uyu mudzimai ndiye akabvira kare kukupfimba iwewe. Zvinabva akatanga kupfimba mumwe ndeupya. Uyu ataura kuti iwewe waipfimba uyu, iwewe wakutiwo uyu ndiye aipfimba. Pamasvika pamachangamiti chitidzorereiwo kuno kuzororei kuti taona kuti pane pamwe patakuda kutaura chipapatsonurai vadare kuti ava vanhu vaviri ava vakapfimbana, saka kupfimbana mai vakazobudirirei. Saka vanhu vakazodanana here makadanana? Handina. Sei nokuti mimi ndine umbo kuti akandipfimba chii chamukatiratidza kuti akapfimba? Akasvika sekududza kwandakaita svondora pfuura neadzimai yangu achindipa kudya, akasvikotorera adzimai yangu ndiro yangu, akauya akanudzira adzimai yangu zvikanzi asiriwo mapiwa ndika murume chikafu. Akafamba chinhano chinoita mafootsteps angu ndakona 5, akapfugama chane ndiro yanda kuitambira. Izvozvo zvinoratidza kuti anguda here? Aitodudza kuti baba ndozvitwa baba wandinoda. Ayo zvinorudzidziso rwacho ipapo paurikutanangu ndanzwa uchitaura uchiti uyu achitaura mukadzi achiti iwewe mune ukama hweuramu neuramu, ndizvozvo right? Uyu mukadzi kana ndiona mukadzi wako ane chichii? Anoti maiguru. Anoti maiguru. Ko kana vari kudare ravo rechikadzi vachida kuti vaumbe hunhu hunoita kuti imba dzedu dzimire zvakanaka, vanoita masii? Vanotamba chiramo. Ashanditisa chiramo. Vanotamba chiramo. Ndati pekutanga chinoitika paukama vanenge vachiti mudzimai kwandiri pakududza kwavo pachivanhu. Asi chandinetsa ndechekuti handisati ndambotaudzana naye nawo yedzimai. Mazvenya mataura ndakukonzera pane madzimai amataura. Matima akasvika akati kuna amai adzimai venyu ipei ndiro yababa yechikafu. Akabvuta. Right, no problem. Muramu. Akakwanisa kufamba akapfugama ashuya kuzokupaishika akataura mazuva akati ndozvinoitwa murume watinoda. Murume watinoda. Kwete wandinoda. Watinoda. Iwe amai guru neni. Poshi.
Piri, inini mataura muchitini. Uyu pati vakanditi uya tirare chese ndigoshandisa chikwambo chandinacho kuti bundi ripere iogozwa chapupu kuti vanhu vawande vanhu vakakubvunzei kuti mune vamwe here vamunoshanda navo mubvunze waguna mambo mukati hamunai handiti chechi yenyu inini chechi yenyu makaitanga sei yakati muri moga moga makaitanga sei chechi haina kutangira kuno ndakatangira South Africa ndiko ndakatangira ndokune mamwe mabranch kuno kwakunai kuno kune maviri kunere kwamadongwe kunere kunobari zvakonzerwa nei nokusatikuwedza kutasa kuti pakutangwa kwechechi ine munhu anotangisa nevatangsiro ake anenge apiwawo noruvheneko rwaanenge apiwa saka kana imimi mati imimi makatanga murimi muri 1 uye motsanangura moti zvakatanga muri South Africa mukagozouya kuno moendera zvenyu mberi izvozvo zvinokonzera pfungwa dzevanhu kuti vati yeye murume uyu akaenda chikwambo chake kati ndawema kuita mari kuZimbabwe chakaonwa nuyu mazwa ataurwa nemutaura akutaura uyu akuti iye koivo anamai ava kana vari pachimiro chavo chemadzimai ero vachidzidzisana mabatiro eimba vanenge vachiti kudii vanenge vachidzidzisana tsikana murume kana achinge abva kubasa unomurezva zvinoti murume kana achinge abva kubasa haikona kumumirira kuti ati ndaiipewo mvura yekugeza munoziva kuti isu takakuratiza tichiona ana amai vedu sezvakaita inini amai vangu baba vakauya vachibva kubasa vari murairidzi apa pamuti paforogomora ndopakashanda baba wedu vachiti vakabva kubasa vaisvika amai ndo vaibvisa bhutsu baba vagara so bviswa bhutsu bviswa vatambira vega unorogedza kuratidza rudo amai vangu vasvika sadza nababa vaimokora sadza zvichiiswa zvichitenderedzwa so baba vachinhunga sadza rakadinda rakapora kare kutsvaga rudo saka izvozvo zvinoitwa nevanhu vechikadzi kuda kutsvaga kuda kureza hana yemurume wavo kuti irake yakazendamira parandeta pamurume wake handiti saka ndozvamazwa zvazvokuzvana kuti vari vachidzidzisana ndamoti chekekuona chiedza chacho handina zvandiri kukubvunza vari kukubvunza ite inini ndati handimanzwa zvataurwa nasesa vanobva kutaura inini ndataura inini shiona yekuti nyaya yamataura yekuti vakabvuta vakafuka nobva vati ndo zvinoitwa zvakaizvi haisi ndiyo nyaya ingaita kuti maikonzwa chekutanga chikutaudza zvahisi mukadzi wenyaya ichoyo makamona munhu anokonzwa munhu dzomurumari iye mukadzi wenyaya papa ndiatorerwa pureti iye abva akonza nechihure chake ichocho abva akonza shova mutoripo pane hatina kuona ureme wokukonza asi pane ureme hwokuti sapasta wesangano muri baba zvakati vaida kuratidza mwana mukadzi wenyu pamwe ndevechidiki kana kuti ruzivo rwavakaitira ipapo patazouya vanhu vanoremekedzera munofanira kudai sokuna baba plus pane chiramo kana asi kana mune zvimwe kakodzero kamwe futi kamungatisiye pagiraundi apo izvo tazvirerutsa hazvina izvi asi pane respect yesangano munokosha akaingana muri pasi bongo handirambi asi chiri kudikesa chekuti uramu hwedu nasisu ake takasiyana kare oda kuita unopera here Okay, fine. All right. Okay. Patasvika haisiyo nyaya yedu yatabinga pane makeses mamwe yaripo mukati mekuongorora nyaya iyi pane zvinhu zviviri zvinokosha zvinhu izvozvo ndezvekuti iwe une sangano itsvimbo inofanira kunge ichikontrola upenyu hwevanhu munyika ino tinozvikuta touya pane nhau yebundu yekuti uyu anga ari patient wako ndizvo anga ari patient wako
pane nhau yekurapana. Nhau yekurapana pa chinorapa isimba. Saka pasimba liripo rataurwa neuyu kuti pane jira ramakamutuya uone. Jira iroro riripo here? Handina jira iroro rakudutsa. Mune chii? Handina chandinacho sekudutsa kwanoita. Ko tsvimbo iyi haina simba? Tsvimbo haina simba. Tsvimbo haina simba? Saka munofambirei nani? Tsvimbo ndikuratidza kuti tiri mutakuri webasa. Mutakuri webasa? Handiti pane dambudziko sereurwere. Kuna Mwari pane zvaanotaura kuti izvi ndo zvandinogona chete kurapa nekupedza here, kana kuti anopa masimba ekupedza dambudziko remunhu? Mwari vanopa masimba ekupedza dambudziko. Munenge muchitarisa muri panyama kana kuti pamweya mutsvene ine prophetic word. Ndinotarisa pamweya mutsvene. Saka pamweya mutsvene ine prophetic word. Uyu masvika pakuona kuti ndime mabata mazviyera maona kuti munogona kupedza dambudziko iri. Ndeni moya muri sarenda. Ongisha kusarenda kwandakaita ndichibata basa kutuma kwandakaitwa. Ndakangobata kamwe chete vhiki rinotevera ndopatakamupatsanura ndikati kutaurwa kwandaitwa neizwi munamato wataita wabva pano uchinosanganisa nemishonga. Saka izwi rati kwete. Saka manje kufamba kwatinoita pakusangana apa izwi nemishonga ndizo panoda vaukika pakuda ng'anga. Saka inini fact yataurwa kuti pane chikwambo handiirasi. Iye wacho uyu ataurwa kuti ane dambudziko raanaro ndakuda kuti dambudziko iroro rinosvika pakupera. Asi nenge rakuda iwewe newe kuti dambudziko rinopera. Saka inini zvandakuita ndezvekuti patiri kusangana next court day ndichatsvaga vanogona kupachenesa nokuti iwewe uri bishop, zita rako rakanganisika muchechi, rinoda kuti richenurwe. Saka rinochenurwa nechokwadi. Saka chokwadi chinobva kuvanhu vaviri, kwauri iwewe bishop nekwauri iwewe. Saka patakuisa vamwe vane mazimba yekuti nawiri ive inopera kuti runyararo ruteka. Tawirirana pana nechekutaura pane vadare muri muno mese nawiri muri kuinzwa here. Pane vamwe vane mazano pamanzwiro yamaita ndoda 1 or 2. Iwe vakasumudza ruoko unonzani? Patfeo munongerwa. Taura. Ini muonera ndaita pana amai avakatoratidza chinhu chacho vakachiona nemaziso avo, saka asi vakanzi hazvitaura kurava chinhu chitoripo. Vanacho ava ndo vakatoda kutsvaga kuti vatocheneswa avo pasta avo vamai vakatochena kudhara pasta vanoda kucheneswa vanacho chitobviswa pavari because amai ataura kuti ndakanzi chiri ichi ndakatochiratidzwa ndikachita nacho ndikatiza, asi ndakanzi ane zvakudira pera sangano rinokura uchipupura mana asa kutaura kuti panga pane chikwambo ndo mashoko avo. Anzi vanhu vatatu Morris Gunobi chinthu ndaona kuna basa ane mubvunzo wabvunzwa
kwazvikabva nako pasta nesitapinda mazviro nemazimbabwe mati pakatanga sangano renyu South Africa ita kuchibhuya muno tikagona vati mawitness enyaya kujekesa nyaya yenyu tadzokera zvakazvotaura nemumwe kutaurisi zvaratidza kuti amai ava zvitokwaita vane chinoti chikwambo vakatora muchiburitsa nepakadzira kunopakasobva necheche kuko kunoteremera muno nokuzobvunza kwaikanamambo kuti mune machechi mangani nemawitness asina kugona kuita chokwadi pasta paparema zvakanaka wokupedzesa kamutorerera ini ndinozokubatikana unokubatikana ini nomaongororo andaita nyaya isai kunyekera vanhu kuti asi tiri kutarisa baba ndinoona sekuti vari kunzvenda nechokwadi chavakautwa naamava nemhaka yematangiro avakanoita sangano ravo kuSouth Africa musiri muno muZimbabwe uyu mwana womuno muZimbabwe vanhu matangiro avakanoita ari kutondiudza kuti kuSouth Africa kuno urongwa huriko ende ini ndotoziva nekuti ndakasanganidzana nazvo kuno urongwa huriko asi zvakuino urongwa baba vacho vane masangano matatu vanga vakuzama kuda kukurudzira sangano zvirende mberi but amai ava nechipo chavainacho zvaramba pamusoro imi vatina vasangana nazvo kusangadzana nazvo nemazwi andaisanganidzana navo nemunhu ankanga zvakanaka adzimai vapasa vaku right amai mungavhenda muchita varume vai vanodzvanyii takupai mukana uzere sipai ndiureitizva pamusoro imamo inini tanongokumbira kubvunza kuti semaziviro atinoita kubva tichiberekwa munhu akaona chifambo anorarama here amai ndatinda kupai nguva yekuti mutaure kana zvamabvunza zvirizvo zvokupedzesa ndichakupai mhinduro yenyu kana ndakupai mhinduro yenyu zvodudzira kuti ndapedza nemi asi ndiri kuti musazoti mapadza iko paina ndichida kutaura zvinoti nekuti mukana ndaita sei handiti saka mubvunzo wataurwa panapa wanzi vakaona zvikwambo vapenyu here vabereki munosangana nezita iri kana kuti makanzwa zita iri richinzi chikwambo iye akazoburitsa zita rekuti chikwambo haana kumbochiona here chinonzi kana tichiti chikwambo ndiani angakwanisa kunyatsodudzira kuti zita rekuti chikwambo rinoreva zvinoti ndiani angakwanisa kunyatsodudzira zvakanaka regai ndikubatsirei vakuru vedu vaiti vakanesana nomunhu kunyanya navaine chinhu chavo chavari kuda vaigona kutuma katsuro koenda konoombera pamusha kuti ndauyo ndini ndikunochi adzimai vangu iri zive kuti chikwambo riri kubva pakuti mukwambo mukwasha vazotwiza saka chakuti chikwambo katsuraka kana kuti gudo iri kana kuti hamba iyi chisakaonekwa chazooneka kuti bhendi chokwadi risvike ripfugame ritaure marikoziotire mumwe sabhukoda ari munharaunda makari muno akanga achitumira bhendi hamuna muziva handi kutaura zvamuzita aituma bhabhunu chaiye agouya achikanyaya kusvika pamusha utosvikogara zvake kuzarara takoti pamusoro edeshina ndavingoorinda isi toti rinde kamangu chakuroti mutwako uende nani nouyu chimukuwashaka ichi handiti saka vakaona katsuraka kana kuti vakaona guberi kana kuti vakaona hambai vakasara vakafa vese nai
Asizwa mune chimwe chekutaura muchete kuti taura taurai. Inini changodoza kuti kana vanga vasina mhosva vakafonere vachiti tinokumbira umuye kunotitaura. Zvakanaka. Vari kubvunza kuti pataurwa napasta ukuti pasta akafonerwa nababa womukomana vachinzi uyai kuno tiyanani tiedze kuenzanisana. Mukomana akuda kukumbira ruregerero achiti ndakapomera amai ndozvataurwa napasta pakufona handitika zvakanaka. Saka vada kuziva kuti seiko vakafona vachishedza murume wavo kuti uyai kuno. Ava vakafona ava vaida kuti murume wavo pasta uyu murume wenyama iyi pasta vagonzwa mukomana uyu achitaura wegani pachena kuti aiwa inini pasta handina kubenge ndatumwa naamai ava kuzotora dhaga pamba penyu. Asi chakandipa kuti ndizosvika pachimiro chokuti nditaure kuti ndatumwa inhau yekuti makanga mandichichidzira. Matora bakatwa mukati zita renyu ratonyorwa zita rako ranyorwa mutoo. Ukasanotaura izvozvo tete ndikudhunga pai. Ndikadhunga mundiro hanga dzinochema musango. Pako padini? Pape. Mune mumwe here mubvunza amai? Ndatenda amai vangu. Ateererei kutaurwa namama. Pamusoro ichisotsvedza pamuri kutaura tinongotenderera. Nyaya iripo amai, varume venyu avo pasta vane satanism. Alright. Chidzwai chigarai pasi mese. Chandiri kuda muno mushangure muve nekuchena. Mukubvira mukufamba, mukurarama, handidi zvinopuruvwa kana zvinozadzikiswa zvinooneswa nevanotakura mhepo, matare emhepo. Asi nhau yatatisangana nayo iri pamberi pedu ndeyekuti bishopu vanofanira kuti vanopuruvha kuti zvechokwadi chikwambo chinhu chinoonekawo chinhu zvacho zvafanira ndumwa ukariona haufi. Pane chimwe chatakaenda kunoona ukoko kumanyanyu uko kwana Mpona chisose ndiri pano amakaona chidhori chakaiswa mugate chakapfeka chakachine andewa yemukadzi kumusoro chiri nemazino chiri mugati. Takaenda tikachitora. Varidzi vanoziva mabasa azvinoita zvinonzi zvikwama. Asi isusu mukuyera nezita raJesu nezita raTateguru hazvina basa razvinenge zvinhuwo zvazvo. Zvafanira zvikwambo zvinotengeswa pambari apo. Vanoona votora mazino vochiisa ukaonovhunduka woti hapana. Aiwa, inini ndiri kuda tifambe neruzivo. Saka handisi kuda kuti munhu mese mune vana vangu mudunhu rino. Saka ndiri kuda kuti munogara zvakanaka. Ukama huripo, ukama huperi nechiitiko ichi. Zvinotovaka kuti mutange kugara zvakanaka. Asi nhau iyi iri kuongorora nokuti iye zvinosongoma dziri kurira vanhu. Vezvikwambo zvirimo, varoyi varimo, asi tiri kurapa tichigadzira zvishoma. Nokuti kuSouth Africa ichokwadi zvikwambo zvinotengeswa ruva chairo. Ende tikada kutarisa zvinoitika kumabusiness people zvinofamba zvichidaro. Saka apa ndazvinzwa mazwi yako yanokosha, mazwi yako yanokosha. Ndichadzika nawo, ndichakushedzai panext court panenge pane vanogona kuchera nhau iyi. Regai ndingokuyambirai. Kana chiripo
chiripo kana pasina hapana. Vanhu vanotaura kuti energy is neither destroyed or created. Saka pakureva kuti nhau yatafamba nayo patasvika ndiri kuenda mberi nayo kuti machena, nokuti apa hapana kuchena kwamunoenda unogara mese muchitarisana muine mufaro mwakude munofungira. Saka bishop, you've got to run an extra mile to purify yourself. Andika then iwewe uri murwere Yuda bundu riri kumusana rinofana kuti derapo lipere. Ndofunga next court day toziya to proceed. Tichaona vanobetsera panawe. Sumuka he. Okay, mira hena ata pamusoro mambo ndidai. Ndofunga baba vandinongedza muripo. Ukunongedza kuti chi? Anzi ndine satanism. Aiwa. Rega ndikutaurire mwanangu. Rega ndikutaurire. Jini ndinoona kuti apa pane nyaya, apa hapana nyaya. Andiro zinzo. Andito kwanza zvandataura pataurwa izvire kuti satanism. Ndikapa education kuti satanism imhepo ine mabasa ayo. Hapana munhu anongedzwa kuti ane satanism, asi chiitiko chinofanana naizvozvo chinorerekera kuklasi yesatanism. Hauna kudomwa kuti wewe uri satani. Zvafanana nekuti chikwambo tachidza kuchidescribe. Hatina kuti chiripo kana kuti hapana, but it is yet to be proved. Yesatanism hapana, haina kupinda mudare mangu. Ichabuda nekufamba kwenguva. We are not going to rest there. Toda Zimbabwe ichene. Atisi kuda kuti vanhu vapara nekushava kwezivo. Saka I think sumuka he. Taura chitivi ndinoda kutaura kuti mambo vane simba rokuenderera mberi. Murume kana wakapfirwa nesatanism inongobuda. Ava kana vakaberekana nesatanism inongobuda. Ndinoda kutaura zviri pachena kuti jira iri jira chete, harina basa, harina chinhu, harina chanouraya. Ndatodzorerapo kuna amai avo vanhu vese vachiona kuti hapana chinokunda simba raMwari. Hapana. Amai weyamutore jira renyu iri ndichitaura changamire kuti kuchisidzirwa chete kwatakachibva mudare. Hakuna chinoita sei chinombouya. Makatochengetwa mambo. Rudzvinye kwenyu chirikudai nevana venyu vachikudiwa. Hapana chiripo apo. Tabata maoko acho amai hapana zvamunoita. Edai mborasa bhuti rizanga ramutambisei. Saka rinovaka nyika. Ini chisimukai chipinde nedzimwe nhau tinosangana next date of court piwai next date of court tosangana ipapo 16 February. Kuita mambo ezvibhedhlera kuti kana kumba kuna murume cheko chako ndaramukurambidza kuenda muchishiko ngotsvaga uprofita zvingopasira. Aiwa ndati tiri kuuya inoita munoita sabhuku ndiani mumusha umu kuindi chimuta ava izita chaitire kuti madombo yavanguva ndokarugara mumaungano. No, it's okay. It's okay. All right, sumukai tozoona na madombo. Okay. Ngatifambe.